You can speak whatever you think you can. But this one, and it was negative. Okay, thank you. Thank you. Thank you. At least let me do the job that I was bound. Hey, I want you to teach you a lesson. Last time ndakakuregerera because of Zimbabweans. I protected you because of Zimbabweans. Vainditi nini ndakaipa. Wakaita kuita kuti ndivengwe nevanhu. Nditwe kunge ndine utsinye. Ndikakuregerera mbwaiwe. Ndikakunzwira tsitsi Mazepe. Ndakakufungira kuti une mukadzi nevana. Mfana. Mazepe ndokudisapisa ini. Na baba wangu kudai Mazepe ndati ndinokudisapisa. Don't ever say kuti mai mazowe ndo vanenge vakudisapisa itaswaka. Handiti ndo zvawaida kundiita pana muchemberezo. Ndo zvawaida kundiita pana muchemberezo. Iwewe wichiwe unoroya uri musatani kumhata kwamai vako.
mugodhoi, musuchanini, futsake. Unda kunyeba uchiti mai mazoe vaikuda kushisa, vaida kusho unempore inopinda mbechera mai mazoe mbukaiwe. Unempore inopinda mbechera mai mazoe. Ofunga kuti kamporo kako kakanotifa kudai. Kono korea memwana kasina kana kuchekwa ndinesi. Doko ungade kutaura kuti hanzi, hei mai mazoe chino, hei ndatengwa siwaka, mati kumata. Ndatengwa na mai mazoe kupi. Ndatengwa uwajaira kuvabhura. Wajaira kubhura vanhu wese pano pa social media. You want to destroy people. Hinda une utsinyewe. Hinda une moyo wakashata iwe. Mai mazoe vakakuti iwewe chikonzentrate ndikupa COS. Waida kuti vakuitire mapepa, vakuitire zvese. Vari ku UK. Hinda uri mata iwe. Nai masikana. Musadaro maZimbabwe muchisapota mbwai. Muchisapota musatanyoko uyu. Muchisapota gongwe. Zingochani risina kana zvarinobetsera. Hauna chawinacho chinoshamsira. Hauna chawinacho chinooneka. Chaunotaurawo kuti hanzi, mukadzi wangu, takatozolusa. Unoziva kana nependi inopfekwa nemukadzi wako mbwai. Do you know even size yendu inopfekwa nemukadzi wako? Dube, rubbish. Unotenga kana grocery rembayo. Unotenga kana chikafiwe. Hautori mari zeto chotenga poro kumahotela. Mazepinda tinokubvarura. Don't ever think of my maso will come for you. And this one is going to be mine. That which did any woman. Wakapusa you. Ndakakuta kuti waitaitwa naKetina. Undakakuta kuti waitaitwa naKetina. Kana ari Ketina ari kuita unge ndiye ari kukutuma. And somehow ndakutoona unge Ketina ndiye ari kukutuma. Onyepera kuita unge ari kumira nemai maso. Indodhira neyo man. Mira one man. Ketina kana uchida kuva safe side. You need kuti uvhare kakomana kaya kasuduruke mulife mako. Kuti tikuchenese. Because Ketina wakangwarisa. Ndinokuziva Ketina. I love you. But on this one, handisi kukutemba iwe. Andikutembi Ketina. Ndokuziva kuti you can do anything at any time. I know you. Aunyari newe mazepe. Ndati Ketina kana uchida kuva clearance pana wi. Chilife cheche wakaita cheche nezuruka. Hachina basa. Ndinotobvaruka. Ndinotodambuka zvekudaro. Ndinorudunuka zvekudaro. When I see my issues, when I see things happening, guys, we want to be real here. Batanidza izvinhu. Wona nyaya kana dzichiitika. Wona izvinhu zvinenge zvichiitika. Musanyepere kuzungaira maZimbabwe. Ndogara ndakakuvhurai meso kuti fungisisai, tarisai, mobva mavhura meso enyu kuti munyatsoona. Tarisai tsoro idzi matambikira adziri kuita. Did you watch life yakaitwa naKetina nezuro? Did you watch life yakaitwa naKetina nezuro? And then go kuna evidence chihera. Munoona zvataurwa nachihera. Same. Nemafungira andiri kuita. Iwo wakuchira kuti hanzi mai mazoe vatenga siwaka. Kana kuri kuti iwo kuti mai mazoe vanditenga. Mira mone. Iwewe ndokuudza kuti watengwa naKetina. As long uchiri kukwira kulife kwaKetina. Kana uchidhirana mai mazoe. Dhirana mai mazoe. Uri kupechi kwako. Ndosaka ndati Ketina kuti ndikuchenese apa. You need to stay away from that guy. Otherwise, panovhurika pasocial media pano paakutopisa. Because ndakatakura dzinorema, ndakatakura dzinotyisa, ndakatakura dzekuti munonyara ini. Ketina, ndati if you want peace, fano yangasakwira upechiko. That's all I can say. Because ndichaataka both sides. Ndichaurudunuka. Ndichaburitsa zvinoera. Iwe mazepe. Hauna V11 iwe. Uri kungoropora nemuromo. Uri kungokuma. Chinhu chisina V11 is just like dushira wasiya mutoilet. Kumata. Hautendi. Kuti utoziva iwo. Watembera ndimai mazoe. Waigonere iwo iwe. Futsake. Kabias.
kumata munhu asingatendi hauna kundishandisa pa 40,000 nemukadzi uyayo ndikakumirira mira une ndoda kutsemukira mfana mira ndoda kuratidza kuti I'm a witch ndoda kuti hanti you said you are a witch ndoda kuratidza kuti I'm also a witch bhaya munhu unofunga kuti ndekwawakanosiya ringi kuningi kunonzi kuchiwo kuMozambique ndinawo futi mavi 11 uchinditaurirewe kuti wakanoromba kuMozambique iwe mazuva aya ndinazvo mfana ndokutsemura mbwaiwe ndokubika mazepe ndoti ndokuparadza wazvinzwisisa ukaona ndanyarara ukaona ndakurespecta you need to respect other people why usingade kudestroyewa uchida kudestroya vamwe vanhu why usingade kudestroyewa iwe uchidestroya vamwe vanhu haufungi naiwe guys you really don't understand this bitch inonzi mazepe kamuroyaka kambwaka kadube karumeke tsamba rafuta futsake watadza kupokana nevamwe vese urespecta mai mazori ndiani umwe munhu waunoderedza kuti mai pane pasocial media ndiani umwe munhu waunoti mai pane pasocial media nekuda kuti mai mazori she have been there for you guys ngatisavenge munhu nekudaro mai mazori vakabatsira mukurume uyu makore mangani vachimupa mari makore mangani vachimubetsera makore mangani asingaiti kubasa munozviziva ini achindiudza ndine mapi 11 ndokuwachisa mazepe ndokuwachisa iwe mazepe ndokugadzika mutishi mazepe ndokusurira usanyepere kuzungaira iwe usanyepere kuzungaira utaura landi vachindasakura ane mukadzi wamukadzi here mukadzi ane ndebvu chibhemu chemukadzi chikadzi chine ndebvu chinenge chimpudzana chimbudzi chigotora chakarembera mazindebvu chakaiwa chaora chaane ndebvu dzaakudzenjerera pasi chakapfupika ungati chigutswa fesi inenge yechikwamba musatanyoko mugodhoi kumhata kune matushi mukongonyini bechera mai vako vawakafusira ndati kumhata kwamai vako musuri haunyari futseve autaura zambasase wavanga usingandishiri wavanga usingandidambure mhatayo wavanga usingandikonyere seyo kumhete kunonhuwa musatanyoko bechera mbuyako rabishi haunyari naiwe imbwa yemunhu isingatendi isingaappreciate haunyari naini how much money mai mazowe dzavaikusendera imari dzawaipiwa namai mazowe imari dzawakadya nhasi waakuonererwa mfana let me deal with iwewo manje ndokupedzera haidi nenhareni mazepe ndokuvatira ndikokumukira mazepe ndokuita 3 days ndakasvinura ndiri pano nchiti chipera nchipresaimi you don't know me maybe wangochida kundirota mazepe ndati ndinokuvatira ndikokuswerera iwe wait and see handiti uri kuda game racho kutozomishina kuti mai mazowe vakatenga swaka ndopawaimamira manje ipapo ndopawaimamira guys pandaita live ndatichi ndampaoni musazondiblema musazoti ndakaipa musazoti handinzwire zigadzi rake zigohonga rine mimba zigohonga rakatakura matwins zigohonga iri rakaita kunge rine mazizamanenge mashanu zigohonga rine matwins epanext door saka unozvara here unozvara uronyo hwaiburitsa mpora yako mukosho wangu iwe mbwaiwe akuwachisa mazepe ndati ndokutsemura this time wait and see ndoda kukubika ndoda kukuwachisa ndati ndicha mfana iwe mfana wakapusa iwe hautendi guys some of the things what is the reason for him to do what he is doing mai mazoyo akavatuka akavaita sei mukunzwisisa akavaita sei but vakaita forgive vakamutoti tora 2 weeks uconcentrate nekugadzisa mapepa ako uconcentrate nekugadzisa zvinhu zvako zvisangane ufunga kuti kunongokwirwa sebhasi zvidofo mubalance unofunga kuti panongotengwa tiketi padhoo sebhasi zibhalansi mukongo
yini 2 weeks ago ngapuwa takatsidze kuti uita sei takatsidze kuti uite mavisa uite zvinhu uconserect wapedza woenda ku UK saka mhosva iri papi waida kuti vauye vazokumirira mukiru waida kuti vauye vazokufambira mavisa waida kuti vauye vazokufambira mapolice clearance waida kuti vakufambire zvese musatanyoko kumhata kwemukadzi wako asingakunakire waunongogara uchikogarirawo kuti akubikire sadza unonakirwa nemukadzi uya herewe unonakirwa nemukadzi uya ani unotunda here iva unotaurone wakapinda kudhara uchinitaura ndikamboti pamwe kunyika ukazotaura publicly kwakitina aunotaura here ukati waane nguva usingada kusvirana nemukadzi ndosaka uchiswera uchibata uchiwawata uchijambirira malaifi evanhu kumhata kune matuzvi futsake simunhu unoda kudhaivhira unofunga kuti inomira seimboro iwe yakazara matuzvi ichibuda kumukosho kwamwarume ichibuyiwo uchiyerera matuzvi nekumhata uchisvirwa futsake ndoda kudhira newo mazivi nhasi handisi kuvata ndoda kumbokutuka mazepi ndati ndoda kukutuka mazepi ndati ndoda kukutuka mangwana nchikurisa mavhiri wapusa mbwa iwe ndati ndoda kuvata nchikutuka ndichikurongedza mfana ina ndichemedzwe nesocial media sewe iwe unobuda musodzi unotanga kuchema kubowa mazepe ndoda kukudhila newo kumhata kwamai musatanyoko kamuroyi kane utsinye kana uchiti mai mazoi vakakuroya nina vakakuroya munino iwe hauna kuroya sister yako iyi yekudana chibhatani iyi yaunoshandisa iri mbai hauna kuendesa munin'ina wako yekuzimbabwe wawaishandisa futi nemishonga yako yekumozambique uchida kuti uwane mari uchitira vanhu utsinye haunyari ndine bepa rako rese .com ndoda kukuwachisa mfana ini ndonzisi wako aini ukandiitira zvomupaparara zvomupfurukutu ukandiita zvomupfurukutu mazepe ndokurigira pasiro usazowe pano uchikumbira rege wait and see ndati mazepe ndikuda kudadanuka muso ndaita hasha hai mazepe like really I am mazuva andisipisiya and mazuva ndati don't ever press the life muchimpindura isiye kwangiri for free handisi kuda eniseti ambopiwa mari ani kwekuti nditezvo oda kudhira nayo kambwaka ndoziva kuti hamungambokakwanise kana urudunuka hamungambokagoni ini ndini uda kukagadzika muforo ndoda kukapinza ndokuti ndagara ndiri bhidha akandishandisa pazvikwereti zvake ndati mazepi ndoda kukuvhuna ndiri kutora mai vai kungoti hwausiku ndoda kuvafonera remember guys kuti zvese ndada zvisiya izvi ndadasiya vanhu vezvikwereti mazepe ndoda kukuwachisa kana mai vai vakakupa mari ndoda kuvadzingisa handiti wati wakapengana wati unoroya wakanobata mishonga ukanoitira mai mazowe chimira une ndoda kukutivisa mfana ndiri kutobvondora mai vai 40,000 mai ku-UK iri kutozvibvondora kana magama mazepe ndoda kukuwachisa this time mweya wangu wakaipa mweya wangu wakashata chaiwo this time unobuda kakuratidzai pano pafacebook majaira uda kuti vanhu mutsinye majaira usada kutenda kujaira uda kutya zvemara nekufuta mangwana itondisirai world remit mangwana itondisirai world remit futsake is it by force ida unoshanda kumadhushu kupi unoswera uchirera vana mukadzi aenda akatsekewa zimimba ari panext door achifamba achitengesa mufushwa achifamba achitengesa mukutawani mari yekubikira chikafu kumhata mugodhoi musatanyoko duzvi haunyari nhai akanyari karumaka kanobuda musaka akatendi kanoti kuguma apa kanonwa hapa unozora kana hair remover munhu anofamba anotirabhi asina kana inonzi kana inonzi chive inonzi chive yemhapa iyi kana inonzi chii yemhapa inonzi chii haafambi nayo kana tauru kana toothbrush kana ti haiti izvozvo iwewo akakufambira ndoufanira kutomusponsa sorry gara pasi mfana you don't deserve to be in UK anobatsira iwo ndiani
ndakakudza ndikati you are talented to do social media. You don't need even to bother yourself to go kumaningi. Just be loyal, be lovely. Dana nokupa neudube wokutewu. Nyambe epapa nyongono nokupatia. Anyaka pusa, anidushi, anyaka pusa anuzunga ila shutaku betere mbayo. Nusatana kukumata kwa mai wako. Mukotoi. Chimwana chepa next door. Chimuroi. Chaka uraya mai msuwa cha sharu. Fumata. Wakabula wakapumbatira chipo chekuroya iwe. Futsake. Ndosaka ushunguroya uri mwana mdiki. Unopasa kutedza nganga. Apa uchuya ushinyepera kuti uri muprofita. Uri muprofita mazepe ndati ndoko. Bharula. Ende ndine mafile. Zvese zvataita uri intonzi Mrs. Recording. Yaitozviziva kuti zvichasvika. Dandakakutaimira mfana. Dandakakutaimira mazepe ndandakakutaimira. Mazepe ndati ndandakakutaimira. Ndakakunzwira tsitsi paya maZimbabweans vachiti Swaga, don't you do this? Because uri kudestroy mbe munhu. Mazepe ndati ndoda kuvhura hombe. Inashuka idzi dzemanyudzi dzechiya dzina basa idzi. Chawaindiudza wega. Zvese dzekuMozambique. Zvese zvawakanoita kuMozambique. Wainditaura nemao.